matipa nguva yakanaka, nguva yokuonana zviso nezviso. Baba tinokutendai mafambisa mukokwa wedu, maimutsvangwa neruoko rwenyu rune simba, mukavasesedza mumaporoposhwe ose. Mwari ndimai Chovha momene, ndimai makabata steering, Mwari maita henyu. Ndinokuongai, ndinokutendai. Bva Mwari, chataunganira pano Mwari, chinhu chakanaka chakaitwa nomutungamiri wedu wenyika wakatirangarira mukati menzvimbo ino yeChimanimani East Constituency. Mwari ndinokutendai nokutipa mutungamiri ivo iti vaMunangagwa, vane rudo navanhu, vasingatarisi kuti munhu ndeupi wauya pamberi pavo, mutungamiri unoteerera minyengetero unokuchema kwedu. Mwari ndinokutendai nazvo. Ndinokutendai namai Mutsvangwa wamatungamira kusvika pano. Ndiko kwatinofambisana mashoko edu achienda kumutungamiriri. Havaneti zuro taiva navo pano tichiparura roti, vadzoka zvakare Mwari, kureva kuti vane chido, vane vanhu pamoyo. Kune vamwe vanochengeta vhudzi pazvifuva zvavo nepamoyo, ivo vanochengeta vanhu pamoyo, zvichireva kuti vanoda vanhu. Mukatipa MP wedu Sako une vanhu zvepamoyo. Mwari muwedzere mazuva upenyu norugare. Zvose zvatichaita pano, Mwari waSamuel, ndinokutendai, zvitungamirei nokuda kworuoko rwenyu. Mwari ndinokutendai dhange, chitungamirai programu ino kutanga kwayo kusvika pamapeto. Ndatenda hangu dhange nekusingaperi. Amen. Timbopawo chipo chekuombera kani. Munamato wakanaka, munamato unoropafadza kuzerawo kuti wamatenga watibvumira kuti tinge tiri pano. Tiri mudunhu, tina mambo wedu pano, Chief Ngorima, ndo ivhu ratakatsika pano. Ndichakumbirisa vanotitungamirira maoko, vanotitsvitsira maoko kuna chief wedu, vabva vauya pano vatitungamirire tiwane kutanga basa redu. Tabvumirwa kunge takatsika ivhu rino nekuropafadzwa nemadzishe varidzi vematunhu. Varipo here vari kuuya kumaoko? Uyai, ngatifambei, muyai mutitungamirire maoko. Ndimi madzishe. Madzishe ngavauye kuno, muyai mutitungamirire maoko inguva yenyu. Pamusoro Chirandu, tokwidza maoko edu kwamuri. Aiwa, tinotenda nemaoko akadai zvinotipa mukana wekuti tinyanye kusununguka nekufarukana tiri pakati penzvimbo ino. Nguva dzedu dziri kumhanya. Ndichataura ndakumbirwa pano, ndichataura ndichimhanya. Ndichakumbirawo vashandi vose vehurumende vari pano, magovernment workers, nevari mumadepartments acho ngavasumuke. Vamwe vese ndichambokumbirisa havo vagare pasi, asi ivavo ngavasumuke. Ndichakumbira zvakare panguva imwe chete vemakambanies vedu. Makambani, tine makambani akatipoteredza pano. Tinawo vakuru vemakambani nevamwe vauya vakamiririra. Tinotenda zvikuru. Handichadomi nemazita nekuda kwenguva, asi muri kungovaona neuwandu hwavo vari pano vakatsigira mutambo. Ndinotenda chaizvo. Ngatigare hedu pasi. Tinotenda zvikuru. Ndinoda kucherechedza zvakare, tine member dzedu dzesecurity dzakatichengeta pano. Tinayo ZRP yedu, tine majoku members edu vari pano, saka tinonzwa kudzirwa naizvozvo. Izvozvo tinoda kunyanya kutenda zvikuru. Regai ndicherechedze zvakare, tine vezinara vari pano, vanoonekwa nenhinginai. Komana, zinara dai yambosebera padhuze. Zinara ngaimboti fambei padhuze neni tione.
zinara iri pano handichavapi hangu nguva yekutaura ndanzi nguva yapera asi ndove zinara vari pano. Moyo PR manager zinara. Regional engineer zinara engineer kufa. Mangozvinzwirawo tinotenda nekuve pavo pano. Regai ndimhanye ndiri kupiwa ziso rakaipa namuzviti pano. Vari kuti MC wakuda kufarisa. Muzviti ndinokushedzai pano ndichashedza baba Kasima DA wedu atipe sorry ndisati ndasvika ikoko regai ndamhanya ndichashedza Madam Precious timbonzwa vaenzi vedu vari pano. Madam Precious vari pano here? Pane vandatadza kuintroduce pano asi ndichakumbira. Alright baba. Pamberi ZANU-PF pasine mhandu ndakumbirwa kuti ndikuzivisei nharaunda yaungana pano. Tine mawards anoti ward 23 Manyusen, ward 22, ward 16, ward 14, ward 12 vari pano. Zvakare tine ward 13 hosting ward. Ngatimboratidza nekusumudza zvibhakera vana muward 13. Itife sakofe pasine mhandu. Zvakare tine ma-provincial members ndiri kuona ve-Women's League. Tina Maisako, Mainyabanga, Comrade Trish Gulande, ndokumbirawo Mainyabanga ndo vari padhuze mutiitiro slogan. Pamberi ZANU-PF nekubatana nekuvhota zvine mutsindo. Idipe Sakope Makanzala SMP pasine mhandu dzechimurenga. Vakadini macomrades. Zvakare tine ma-affiliates edu pano. Nenguva yedu handichakusimudzai asi tiri kuremekedzai. Tine Ziri wako iri pano. Ndaona chairman weveteran Comrade Forich vari pakati pedu. Zvakare tine ma-ex-detainees vari pakati pedu. Ndichamhanya ndiri kuona member yedu yekuprovince kumain wing Comrade Brighton Dzakandwa Urayai Muchua vari pakati pedu. Vandienderero mberi vachitiziviso vakuru vari mberi. I thank you. Pamusoro mufana wabva pana haana kukwanisa kuzopedzeredza kuti zvazvinoita ndezvekuti ndisati ndaintroduce wakura. Ukaroorwa kumhuri yakarongeka, kana unyari munyai wacho paunotumwawo so unodada handiti? Unonyatsa kuzikanwa kuti ndiri kubvawo kumhuri yakadini? Resident minister hawasi weZANU-PF chete, handizvere? Vamunangagwa hawasi weZANU-PF chete, vanotungamira zvese nyoka zvikorondwo nechichichi. Asi nokuda kwekuti vanobvawo kwakarongeka, chose tinoda kuenda padhuze nawo handiti? Nekuti vangavapo varipo vanenge vachishupika kuti zvino zvinenge zveZANU-PF. Hazvisiba zveZANU-PF, asi kuti kumba iri kubviwa ndo kuZANU-PF kwakadini. Saka urereri kana kuti mari yawandisa kana kuti yaita sei, unotoziva kuti inobuda ende kwete yeko cash. Right. Saka ndibvumirei semunhu ari kubva kuimba yakadini, semunyaya ari kubva kuimba yakadini. Vamunangagwa oye! ZANU-PF oye! Kubatana oye! Itife! Mai Mutsvangwa pfe! Comrade Sako pfe! Pasi nezhowe. Pasi anorovera amweni kuti vasapoterei pati iyi. Pasi nemhirizhonga. Pasi nekukwachurana maposters. Ndinotenda. Regai ndichiti bati zvichavhiringika manje. Ndichingogumira pandodini pandinogonawo. Regai ndikumbire Comrade Sako nhengo yedu Central Committee
iyo ndio wachaziva kuti bhora racho riri kutambwa sei. Idi pfe, Sako pfe, Mai Mutsvangwa pfe, makansela pfe, pasine mhandu. Pamusoro madzimambo Changamire Ngorima vari pano. Pamusoro mutungamiri wehurumende uri pano. Pamusoro Honorable Senator Mai Mutsvangwa. Vose vauya vakamirira magovernment departments, vabva kuZinara, vabva kuMinistry of Transport, mawo veterans vedu vana baba nana mai. Nenyaya yenguva, ini ndapiwa basa rekusimudza mukukwa wedu mukuru, guest of honor wedu. Nhasi tine mufaro mukuru, handizvo hama dzangu. Timbozviuchirira maoko, handiti? Vandava kusimudza pano ndi Minister of State, ndokuti governor vedu veManicaland, ndo vakamirira president kuno kuManicaland, muwo veteran, vari senator vedu kuno kuChimanimani. Asi takaropafadzwazve nekuti Minister of State ndo governor, asi ndozve senator wedu, saka vanoziva zvichemo zvedu zvekuno kuChimanimani. Munoziva kuti gore rino richitanga ndakaenda kwavari tichinochema nenyaya yeroad. Ivo vachizivawo zvichemo zviri kuno, vakashushikanawo nazvo, vakatisvitsirawo kumusoro kuna president wedu vaMunangagwa. Nenguva pfupi munongoona new dispensation haina time yekuwesta. Panguva pfupi road pfe, tara pfe, peacock pfe, pasine mhandu. Saka tinoda kuatenda chaizvo napresident wedu vaMunangagwa nekutibatira basa kuno kuChimanimani. Maroads tine dambudziko, asi tatombofamba kusvika pano paPeacock. Tinongoti chef, tichangoramba chikunetsai kuti musvike Marusitu, musvike kwaChikukwa nekumwe kwakadaro. Saka nguva ino chef, ndoda kukumbirai muye musangane nevanhu veChimanimani East, tichipemberera kuvhurwa kweroad redu. Ndatenda hangu. Tishingi tirege kudzokera shure, tishingize pamazuva zuva mashomanana asara. Baba tishingize tirege kudzokera shure, baba tishingize. Aiwa pamazuva mashomanana asara, ona pamazuva mashomanana asara. Baba tishingize tirege kudzokera shure, baba tishingize. Tiri muhondo pamazuva mashomanana, tiri muhondo yachamisariyo, zuva mashomanana asara. Baba tishingize tirege kudzokera shure, baba tishingize kudzokera shure. Ndinotenda zvikuru. Ndinokumbira kuti muzondiregerera voice riya raakuzonopera manje, asi harifaniri kupera before the 30th of July. Ndinoda kuremekedza zvikuru mambo wangu, baba vangu Ishe Ngorima nedare renyu rese. Ndinoriremekedza zvikuru. Ndinoda kuremekedza memba yedu yeCentral Committee musangano weZANU-PF. Kana paine dzimwe memba dzeCentral Committee dziri pano, ndoda kudziremekedza, asi regai ndiremekedze ivo vanokumirirai varatidza chido chakanyanyisa zvikuru. Comrade Sako, ndinokuremekedzai zvikuru. Munatendawo vanawo vamwe weduwe. Kana vachimira vachimhanya vanofanirwa kutendwa. Ndinoda kuremekedza memba dzedu dzeWomen's League dziri pano, memba dzedu dzemain wing, maprovincial members aripo. Maisako ndinovaremekedza zvikuru, vanoramba vakangomira, havazorori mudzimai uyu vachiona kuti basa rese riri kufamba.
Ndinoremekedza zvikuru vauya pano vakamirira kana varipo vauya vakamirira provincial administrator wedu vasenza muno muprovince yeManicaland. Ndoremekedza provincial director Ministry of Roads vaita kuti tiuye pano vakamira veMinistry of Roads. Munoziva basa ritakauya pano chiparura rabva raitwa within the time. Imi pana engineer Mtungwazi vari kutungamirira vese vari kushanda kuti tinge tiri pano. Engineer Mtungwazi tinokuremekedzai zvikuru. Ndauya pano na Deputy Director Home Office Minister of State vamachocho nekuremekedza basa rese riri kuitwa pano. Ndoda kuremekedza District Administrator weChimanimani Mr. Kasima. Ndoremekedza CEO ndaona vari pano veChimanimani. Ndinokuremekedza zvikuru CEO. Ndoremekedza vauya kuzoona chitiko chakanaka kudai vangadaro zvavo vasiriwo musangano weZANU-PF asi nekuti road kana yavakwa haivakirwi vanhu veZANU-PF. President anomirira munhu wese weZimbabwe, Sako anomirira munhu wese wemuno muChimanimani. Ndoda kukuremekedzai mese. Ndoda kuremekedza zvikuru mawo veterans, vana Chimbwido, vana Mujibha vakatongerwa vakapinda majeri nenyaya dzekurwira nyika yavo ex-detainees. Ndinovaremekedza zvikuru. Regai nditi patakauya pano chiparura vamwe vakanga vaine madoubts kuti zviri kutaurwa izvi rodhi ingaite tara chokwadi, asi nekubudikidza nekugona kwaPresident ED Mnangagwa mazviona zvaitika kaizvo. Ndakasangana neve Zimbabwe Council of Churches vakaita research yavakaita yaive kuda kuti vazive kuti vanhu gore rino 2018 vachanovhotera chii chavachanovhotera, chii chavari kuda panyaya yekunovhota iyi. Zvakaitwa neThe Zimbabwe Council of Churches ZCC yanga yakaunganidza machurches. Vakati vanhu vari kunovhotera mutungamiri anouya nechaakabata. Tingangogara tichingotaurirwa zvatataurirwa tofunga kuti zvinotinakidza kunga sweet, asi sweet ukaipuwa une nzara ukaisvisvina kana wapedza mudumbu munotorwadza nenzara. Saka nhasi ndauya pano kutungamidza mutungamiri ari kuuya kune vanhu aine chaakabata, ED Mnangagwa. Ndibvumidzei nditi pamberi neZANU-PF, pamberi neZANU-PF, pamberi nekuvhotera ED Mnangagwa. ED Mnangagwa oye!